Zvakaoma veduwe, zvinhu zvacho zviri kuita kunyadzisa iko zvino. Situation iripo unongosara uchinyara wega. Zvakangofanana nekuti woita muchato kwobva kwangoya vanhu vatatu chete, kana kuti woita muchato hama dzako dzese dzoramba kuuya. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi, sekutaura kwatambozviita kuti mapresident eSADC kana kuti mapresident emuSADC akwanisa kunge achionekera panzvimbo i4 chete, vana. Ndo nyaya iripo, ndo vanga vakatokonfema kuti tichangobudikira tichinoita zvatiri kuita ikoko, ende vamwe vese havana kuuya nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Asi nhasi pano vanhu vari kunyanyisa kupemberera kuti president wekuzambia uyo anoitwa Hakainde Hichilema aramba zvekare kuuya kuZimbabwe kunoatenda SADC summit iyo iripo. Ari kunzi murume iyeye anokwanisa kumira nevanhu, haakwanise kuenda kunotamba kana kuti kunoonekwa ari panzvimbo imwe chete nemadictator avo vari kungoita zvese zvese, vanenge vachiomesera macitizens avo. Saka vanhu vari kupemberera zvakanyanya, maposti haapere ari kutaurwa zvakawanda pamusoro pavaHakainde Hichilema kuti aiwa fearless, no nonsense and disciplined. Hakainde Hichilema is boycotted for a very good reason. He doesn't want to mingle with club that promotes dictatorship. Good work HH, you have thrown an egg in ED's face. Vamwewo vari kutaura zvakasiyana siyana, vari kuti aiwa anoziva zvaanoita. Abva angoti inini ndiri kungotumira wandiri kutumira ikoko foreign affairs minister, chienda ikoko unosangana navo. Ndo nyaya dzicho dzinenge dzichiitika, ende munoziva zvakamboitika pane imwe SADC summit yekumashure pakazogadzwa paMnangagwa kuti vange varivo SADC chairman. Pakauya maforeign ministers avo vakaonekwa vachimwa mvura dzavo dzavanga vabva nadzo kwavanga vabva nadzo ikoko, ndo dzavakauya vachimwa. Ende takatorivhila tikati honai mvura iyo haigadzirwe muZimbabwe, imvura yakaonekwa ichinzi inotogadzirwa kuZambia ikoko, vakatobva vakadzitenga. Ndo mvura dzavakaonekwa vachizomwa mumusangano iwoyo. Zvinhu izvozvo zvine chakawanda, zvine zvizhinji zvazvinotaura. Zvakakonzereswa kubva pamazuva pakaitwa maelection muZimbabwe, pakazonzi vaMnangagwa ndivo vazowina kuti vakwanise kunge vachiita president. Pamazuva iwayo troika yaitungamirirwa navaHakainde Hichilema. Pane zvizhinji zvakaitika. VaHakainde Hichilema havana kukwanisa kana kukorokotedza vaMnangagwa kuti makorokoto mahwina kana kuti mazopindawo kuti munge muchidzokera pakuita president. Zvizhinji zvakataurika, vamwe vakati Hakainde Hichilema ndiye ari kuoma musoro, achatouya kuti azoita kuSADC achidziya musoro panyaya idzodzo. Asi zvakazoongororwa zvikazotariswa kunzi aiwa SADC yacho pachayo haina kana simba rekurivhesa election dzekunyika dzevanhu, haina kana chainokwanisa kunge ichibatsira nacho vanhu. Saka zvinhu zvakawanda zvaitemesa vanhu musoro pamazuva acho iwayo. Pakazobuda vanhu vakawanda vakutanga kuchikidzira vaHakainde Hichilema. Saka kubva pakangoitika izvozvo, pavakangochikidzirwa chete, kungochikidzirwa kwavakatoitwa ikoko nevanhu vakaita sana Chinamasa nerimwewo timu remuZANU-PF vaitaura zvakasiyana siyana 24/7 vachidira mathreats. Kubva ipapo kusvika pari zvino, vaHakainde Hichilema havadi kuinzwa nyaya yekuuya kuZimbabwe, ende kubva pakatoitika izvozvo havana kutozombobvira vakatouya kuZimbabwe kwacho. Vanhu vazhinji vari kutaura zvakasiyana siyana, nekuti bato riripo rinotonga muZimbabwe reZANU-PF ragara rinotamba political party yakatojyiwa kuZambia ikoko, yana Edgar Lungu. Ndo political party yavaiwirirana nekutamba nayo kubva kare kare. Saka kubva pakangoitika izvozvo, vave zvekare kuonekwa kuti aiwa vanogona kunge vari pakuda kusapota kana kuti kubatsira munhu wavo Edgar Lungu kuti ange achidzokera, political party yavo inge ichizodzokera musimba kana kuti ichizodzokera mupower mukutonga zvekare. Nekuti kubva pakangoitika izvozvo yakabva yatoita opposition. Munongoziva manyadzisiro azvo kuti ndimi munenge muri bato rekuti rakabvira kudhara rakatora utungamiriri kubva kumacolonizers, kubva mazongwerekana mangonzi matorerwa chisimba makavarairwa. Zvinhu zvinonyadzisa, motonzi maopposition apa munenge makambogara muchiitira maopposition udzvanyiriri neutsinye. Saka ndo zvinhu zviripo zvirimo mudariro iko zvinezvi. VaHakainde Hichilema vari kucelebratewa zvisingaite nevana vemuZimbabwe, kunyanya nyanya mumasocial medias akasiyana siyana imomo. Uri kungonzwa vachitaura kuti vaHakainde Hichilema ndo vega leader anoisa vanhu pamwoyo. Ndo nyaya iripo yandangoti ndiuye nayo, hama dzadiwa, ndakakubatirai nhasi pachannel penyu. Kusazivawo kuti imimi muri kuionawo sei. Ndinozviziva kuti munazvo zvakawanda zvekutaura. Ndiudzei mucomment section kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei.